Ndadzoka zvekare pasimu reality ITV kana bachinge paine ma latest ndinga chipisa kana bachinge paine zvinhu zvakawanda zvinenge zvichitika handiregedze kuya pana vanhu vaya pana vanotikupakurira mutakuna anza zvinenge zvichitika nyaya ndine pana bande yashasha ona heyman wane new track pane ka video karipo but auti muyatsoona this video muyatsoti mufana asi kunakirwa here nasistrana mufana asi kunakirwa here nashasheo auti muyatsoona video boys muyatsoona zvishoti mufana anga achinakirwa asi before senda kuwatidza video iyi dambotana bodza wana mwana kuti guys ndifollow pa page rangu pa Instagram nakanzi DJ Spark Zimbabwe then pane Facebook page yedu yatinokanda mamwe latest nakanzi Simu Reality ITV pa Facebook mona no sister Simu Reality ITV ndopa tinokanda futi ma latest ndopa tinokanda mamwe ma video right nyangwe kamera sim pane new collab iri kuuya yashashe ona hemen hapana video rauda mu studio rati munyatsota se video munyatsota se mfana munyatsota mfana anga singanakirwe here zveshuwa nemusikana anga singanakirwe here nasistrana amfana anga anogona kutireva magonyeti anga kutododzi humbe idzodzo Saka zvinopedza kuwangwa nyaka one stick this is to zoom out to say kuti mutange maona video racho hero Right, ndofunga mayatsoro ona video boys. Video kana mayatsoro ona ndofunga mayatsoro naziso ranga chimpana ngati nanzvira muromo akaita sei akatsita sa baby akaita sei akachanza kunakirwa. Aiwa mpana kunakirwa yo mana. Tinombozvona kuti kuna America kuti afanira chidika kana kuti tora simbi hombe dzakaita sana shashewa. Pari kuno kuzimbabwe muna kusunga bwezi mpana achiri mudiki. But mpana angachedza kuti amai ari kunakirwa nechimoko aiwa believes kuna chimoko. Chimoko imvura isusu yatasi tambotiona face to face ka. Pari icho chiono chimuchadenge munoita kuti mwana imeni. Imeni iyoyo. Imeni zveshuwa. Saka ndonyaya yanga ndine ndikuonese kuti mbamba kuonera ndaitawo zvangu. Ndimbo play futi. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Thank you. I'm signing out.